Naye mamai. Iruta kwa muize. Ini chanachikumbira ishe. Kutara chipari pamberi pamwari kudai. Zvinhu zviri kundibata. Nandi chingokumbirawo kuti kana pane masvikiro anoona negrasi. Yandione jekerere ndibude pa TV. Ndibude pa TV nemaoko angu aya. Ndichitora mwana wake ndichimucheka nyora ndichimupuruzira. Ndezvishoko ndikukumbira nekuti tingaite mutserendende. Ndikukumbirisa. Mangari ndiani ko? Joji, Samuel. Ira dari nyayo. Pamusoro yemadzisha. Ini ndine nhau yangu yakadai. Ndine gogo vangu ava mbuya Theri vanogara kuseri kwemba yedu. Isi ndogara kuseri, ndogara dzimba dzekanzuru, ndinogara kugadzema. Saka zvakaitika ndezvekuti ini ndakati rega ndipinde mumba ndite tara. Ndisumudze mubhedha nditange kutsvaira mumba. Kuti tara ndoite iko. Nditsvaire mumba. Ndakapinda mumba kuti ndimutsvaire. Ndobva ndatora vana vangu vese ndobva ndavaisa pasi pemuzhanje kureva kuti mugedhi mangu. Ndavaisa pasi pemuzhanje ndakavasiya vachitamba. Vachika kadiki kacho kachiombera maoko kanova nhasi kasisi. Akandisiya kachiombera maoko kuti motari tuchimba vamunandagwa muri uchi vamunandagwa muri uchi. Ndobva ndapinda mumba vanonyaradzana vega vega vana vangu. Ndobva ndapinda mumba ndobva ndatanga kutsvaira. Ndatora marara ndinorasa panze. Ndakadzoka ndichisanganidzana nagogo mbuya Theri vapoya vapura mupanda unonzi mupanda watakaisa wehuswa vapora vachibva kumba kwavo vane mwana wangu vakamubata asina kupfeka. Ndobva ndabvunza kuti gogo sei mwana wangu asina kupfeka ndasvika ndamugezesa. Ndakati mamugezesirei mwana wangu maudzani ini ndachita tara mumba saka ndaona kuti ari kutsva saka ndamugezesa. Ndakati maudza ani ndiyo nhau yangu badzi yandinayo yekutora mwana wangu zvisina mvumo vonomugezesa. Vapedza kumugezesa vakamupa mahewu akandeke kutanga pavakamubake kutanga vasati vamubake chipiri kacho. Mukuzviwaira mai. Muzviwa. Ndekutanga ndinomubvunza unga ndinomukumbira kuti ndibvunze. Ndodawo mwedzi nezuva nenguva. Nokuti mupanda ndakauvaka last year. Kana ndizviguru rino here kana kuti ndizviguru rapera ndizvandinoda kubvunza. Katika rini nyaya iyi? Nhau iyi kana ndisingakanganise yakaitika mamanzi ndo anengatadza kuziva kunyatsonzwisisa mazuva acho kuti asi kana ndisingakanganise yakaitika muna rega ndidzokere kumashure. Pavakagezesa mwana? Pavakagezesa mwana kekutanga vasati vamugezesa kechipiri. Apa vakagezesa kekutanga ndakatovarambidza kuti mazviitire handina kuzvifarira. Kechitu akazogezwa rini? Kechitu akazogezeswa papera ndofunga mamanzi kana 2 months kana 3 months ndisingakanganisa because takatoenda naye gogo makagezera mwana uyu. Ndoda tandudzo mwedzi wacho handina ndoda kuti zuva remwedzi wacho nezuva hatichina basa nezvozvo basi mwana makagezesa handina kumugezesa. Mwana wake pamba pangu pano mupandi takavhara mupandi. Mwana wake anigara pasi akambaira hadi handina nguva yekunotora mwana wake kumugezesa. Danga andipa mhosva yechikomana chidiki chaanondisira kuti ndakachigezesa kwete mucheche anambobvira ndamutora kumugezesa. Iwo wari kuti akagezwa ndo? Handina kubvira ndamutora kumugezesa. Mwana wavakagezesa uyu ndauya netuvana tunotaura turi panze vakamuba netumwe tuvana kane 8 years karipo panze ndauya nako kane 5 years ndauya nako panze kane 3 years ndauya. Imimi nyaya mauya nayo iyi yakaitika rini mai yekuti avakagezesa mwana ava zvakaitika rini? Iyi yakaitika kana ndisingakanganisi ndokumbiro bafira kuti batsiwe ipapo handisi kurangarira mwana wacho akatoshanda. Takatozoenda kumushajisewo. Saka tisingatozivi kuti zvinoda kumhangarwa kwamama. Akagezeswa akamona igezeswa ndiani? Vakauya ndakavawanikidza inini siri zvekudzwa nemunhu vachipoya mupanda vachidzoka vane mwana asina kupfeka. Ndakati sei gogo ndandatodanorasa marara kana ndichitsvaira mumba paipa. Ndobva ndavawanikidza vakabata mwana zvikanzi ndamugezesa ndaona kuti ari kutsva. Mukaudzani ipapo? Ndikaudza vatezvara vangu vanova vari kudandi. Ndobva ndakafonera pafoni vakati mudzoserei mwana iyeye vanomugezesa futi vamugezesa chii. Ndakatovabvunza kuti mvura yacho gogo maisa kupi zvikanzi ndarasa. Ndakati ndinoziva sei chamadya.
chamamudyisa chacho kuti mamudyisa chii. Panguva iyoyo panga pasina vamwe vanhu padhuze. Panguva iyoyo panga pasina vamwe padhuze, asi vana vavakatora varipo vanokwanisa kutaura, vana vadiki ndimunoziva. Vaivatora vachienda kupi? Vaitora imba iyi tinogara 3 rooms mambo wangu. Aiwa, ndati vakatora vachiendepi? Mati vakatora mwana 1 wakaenda nogezisa ka? 1 mwana wakatora. Saka vamwe vana kuvatora vakatora 1. Vakatora 1 mwana. Asi vakamutora ane vamwe vana. But zvokunogezeswa kwavatu zvokunogezeswa vazvizivika vana bozi vakazara. Vakauya naye asina kupfeka. Ndobva vatsanangura ivo gogo vakamubata mwana uyu mucheche asati ashaka. Vakatsanangura ndakavabvunza sei mwana wangu asina kupfeka zvikanzi ndamugezesa ndaona kuti ari kutsva. Hai gogo. Mwana uyu makano makamubata here. Zvakutaura zvese vapana chandomboziva kana mpanda ndakavhara Mwana ane wiki ndamucherera. ndakavhara kare mpanda kare kana mukatosvika uswa chawakatoora kare mwana akandambobvira ndamubata handinambobvira ndamubata. Ava vari kutoti munhu pane mwana wanosimbosiyirwa ndo vari kutova nezvake. Vatikwadzi pane mwana wakanyambosira. Saka uyu ndoma musingabata asi mumwe wavo maizava. Kadiki ari kuchipatara ndina ndakasara nako. Kadiki uyu aigara namai vake. Vakomana akaenda kuchikoro, mwana kacho kaenda kuchikoro kuti mneka mukadiki. Ouya kuti mwana achibva kuchikoro utora nenobia woenda kumba kwavo. Uyu mudiki uyu handambobvira ndamubata kana kumugezesa handina. Panda wakavhariwa kudhara. Mune mwana aigara. Aiwa ipapo ndinoparamba nekuti ndaiva kuchipatara pavari kutaura. Zvinokwanisa kupindurwa nababa kuti vakasira. Ndaiva kuchipatara 7 days kusvika mwana uyu ashaya achibudisa matumbu panze. Mwana uyu akashaya ndina wiki. Ndaviga mwana uyu saka zvekuti 7 days ndakasara naye handizvizivi baba wangu, handizvizivi mambo wangu because ndaiva kuGeneral Hospital. Zvinozazaone mwana wakagara naye vachiti wenyu vari kuenda igara naye. Chaisara baba. Mwana. Nai baba. Abiaka akauya udi. Mune mwana wangosira wewe baba. Yeah, I'm sorry. Chokwadi nini pakurwara kwaita mwana uyu mudiki. Ndinezwa vanhu. Andakati aiwa chikoko chimbondisiya ndichida kunokumbira kunana mai guru pamhiripero kuti ndinoda kuti wanisiya kuti nguva dzichinji ndaite mhanya ndinoatenda kuchipatara. Saka mwana uyu vamwe Chiri kuti nesa panyaya yenyu ka. Ikunzi kwai vakagezesa mwana. Ava vari kuti kwai ndakavaona vakabata mwana. Woti futi vana vakavaona kupi muchiti vakatora mwana 1 vakaenda naye. Vamwe vana vosara. Kana vainomugezesa vakanomugezesa vari tuka. Pamusoro mambo wangu. Saka vana vanenge vachitaura kuti ndakavabvunza ini mushure momwe ndaona mwana asina kupfeka mambo wangu. Ndobva ndavabvunza kuti ko mwana mamukumurirei ndobva kuti ndamugezesa. Ndapika nebhaibheri pekutanga nditambi neJehovha nditambi nemimama. Hembe dzake vanga vakabata mumaoko. Ndobva vandipa mwana ndobva ndatsanangura kuti mamugezeserei maudza ani kuti muri kugezesa mwana. ndinga kuti pavaitsa nomwana vanga vari. Alright. Ambuya. Ndoda kuti tifambirana handiti ka. Kunzisa kwandaita inini handiti. Matimi papenyi pakafana mpanda maganwa mpanda ndizvo. Yes. Right. Then imi mwana wenyu angane vamwe vana vangachitamba navo ndizvo. Muri mumba muchita basa ndizvo. Then mai avanhu vapinda nepampanda vavhura mpanda vapinda vatsva mwana vadzokera naye. Pakapinda vauya kubva aonekwa namwana vadzokera naye. Imi basangana mai vakudzoka vakabara mwana. Ndoze mukuti ndopangazovabvunza. Ndopandakavabvunza mwana. Kangotifambirana. Ndopane chokwadi. imakazovaona pai ava mai. Ndakavaona vakupinda kuti mampanda vakudzorera mwana asina kupfeka. Vakabata mumaoko ndobva ndavabvunza kuti ndaona kuti ari kutsva. Saka ndamugezesa ndakati mamuona muri kumpanda wenyu kumomona kunoku madi kupinda nekugedhi nokuti vakaita zvokupoya kubureka madi kupinda nekugedhi uku. Vanhu vakuru vaivepo izvozvo zvichiitika ndivana nani? Panga pasina munhu mukuru ndaiva ndega nevana pavakavatora vana vaivepo vana vadiki vaivepo kana 8 years kana 5 years nekane 3 years nekao kakashaya kana ndakabva kuviga kaiva negore 4 months. Yeah. Yeah. Ichokwadi mambo wangu. Musi wakaitika zvinhu makavaudza. Ichokwadi ndakavaudza. Musi uyoyo. Ndakavaudza. Natezvara venyu.
Makavaudza futi. Atezvara vangu hatina kuvaudza musi iwowo. Makavaudza pekutanga. Takazovaudza nekufamba kwemberi. Saka mimi ndo vakazopaya kufunga kwenyu mimi. Kuti uya kudai. Nguva dzenyu dziri papi tabia bosi paunyazoza kugeza. Wamona ungaite kwa wati boti akagezesa. Alright, pamusoro imambo wangu. Inini panga pane nyaya yangu ndepekuti mwana uyu vakapiwa nani mvumo yekumugezesa. Handinambobvira ndazotaura navo futi nezvinauye kuti makageza kana kunetsana navo handina ipapo. Asi ndakaenda nemwana ndine makadhi ake ari panapa. Ndine ma-x-ray ake kuchipatara. Ngatitika ida zvitwa zvamataura. Ngatiti mwana ndiwana mwana adona. Ari kumurwara zvaumwe. Ndosvika ndomuudza inini. Vanhu vonzwa ndina musumudzi. Ingava mhosva yekuti ndasumudza mwana. Pamusoro mambo wangu. Iyo yekusumudza mwana inenge isiri mhosva asi kugezesa imhosva. Naye mchangamiri. Shamai. Pakanzi mwana agezeswa namai ake wakaendawo kunovabvunza here mai ake? Inini handina kuda kunovabvunza asi ndakazotora nyaya yangu ndikana kukumbira kuna sabhuku vanosiva kuti naye sabhuku chiitiko chakadai munotitambirawo sei nekuti ndabvunza mudzimai wangu akatiti mbuya ndaona kuenda kusiya sangana navo vachidzorera kati ko iwe unotendera munhu sei munomboita ukama here kana kuti ndisawira wako here inini mwana wangu chaiye haana kodzero yekugeswa nambuya wamusingazivi ndoka ndakabata foni ndakataurira mubereki akati aiwa varamwirei saka ndakabva ndati mwana wangu achiri kumuyamwa handingagoni kuramwira kana kudii kuti handina chatati ndaona asi ndikaona chandidaona asi makaenda kwasabhuku here chaitika? Ndakaudza sabhuku ndikati chiitiko ichi kaka ndo zvandiri kubvunza kana kaka sabhuku wenyu ndeni ndingoini pazvakaitika mai vagezesa makaudza sabhuku? Ndakaudza sabhuku. Sabhuku akati kudii nyaya akati nyaya iyi ndaita mudiki pairi wamukutara nyaya iyi ihombe ndinotonga dzimwe dzekungonetsana kwedu kuno kana zvemamhiri asi iyi inoda kwamambo kana wada kuenda kwamambo unouya kunozokudhaireka kuti unofambisa sei nyaya. Saka maane nguva yakadii mabva kwasabhuku? Kunga pane 3 weeks mwana anga achiri kurwara saka angoti mbofamba ine mwana sezvi ari kurwara tingoenda kumaprofita. Aiwa isikura pawakaudzwa nemukadzi kuti mwana agezeswa ndirini? Pane 2 months tanga tisati taenda kumusha takaenda December kumusha. Iwewe kwasabhuku wakazoenda zvirini mushure munge mukadzi akuudza kuti mwana agezeswa? Ndakatomira semasvondo ndisati ndaenda kuna ripoti ndichitoti nyaya dzedu dzitingadzita sei ndakatanga kuudza mubereki akati muramwiri ndakati aiwa tisingatindwisa nekuti mwana wedu kana arwara tinorapisa nekuti tikangomhanya kutsvake tega nehatotsvaga maadvise. Saka sabhuku pamakaudza akavadana here mai? Havana kuvadana patakaura akangoti imimi tangai mamboita muchirapisa mwana then nyaya yakwamambo tichaita follow up. Nyaya yekunetsera pakuti mwana ari kunzi akawanikwa akudzorerwa pamupanda pasi pageti paburi pauswa. Saka mwana akagezwa ndo pakatanga kurwara. Inouya akatanga kuita chinonzi njereka chokudai akazvimba ndopatakatanga kufamba ipapo kuti musaende kuchipatara makangoenda kuchipatara tiri mwana hamusi kudzoka naye saka takatora nguva yakati rebei nokuti akamboita sekuti anga akuita zviri naye ndobva zvatangidza zvakare anga kugomera asi pamupanda iwo wanga uswa hwakangodai asi zvekuti mai avo vari kuramba kuti kwai ndiyambobata mwana wemuruzvinzo here pamusoro izvo ndoda kuutsanangura akandekekutanga kavakamutora Jehovha vanobudisa zvinhu zvavo vega hatisi kuvati vane zvavakaita kumwana asi tiri kutaura mhosva yatiri kuvapa ndeyekuti vakatora mwana zvisina mvumo yedu vakanogezesa vakapa chikafu. Kechipiri ndakarwara mambo wangu ndobva ndaona kuti handisi kukwanisa kufamba pari zvino nababa we tatanetsana nababa avo taigara chingodai sowo vandirova kudai sowo tasungisana kudai sowo vandirova kudai sowo tasungisana mushure mekunge ndasangana navo gogo pakati perodhi varidza kuti wazviona here kuti ndiri mukuru kaenda kamurume kako ndaigara ndichiti ndikadai sowo torovana tikadai sowo saka nguva iyoyo baba vangu vasipo panguva yechituu yavakazotora mwana kechituu vakandiona ndichifamba ndakabata chimupanda chechi ndada kubuda ndobva pamusoro emambo wangu ndobva ndatsanangura kuti ndikuenda kuchipatara ndikunorapiwa zvikanzi kuvana wasirani ndakochekera dhoo ndichadzoka handina simba kana rekubereka mwana ndakafamba bva ndakumbira mazvimushikashika ndobva vandisvitsa pakanzuro pachipatara chekanzi apa ndobva ndaburuka bva ndabayiwa majekiseni ndakabva ndadzoka kumba ndichidzoka kumba ndiri murwadhi ndichifamba mumota mai vangu vakabva vandifonera vekuchakati zvikanzi hanzi nambuya tiri mwana ari kuchema handina zvakawanda zvandakavapindura
asi mumwoyo ndakanesekana kuti vasirwa nani. Ndakaudza ndasiya ndakochekera dho. Vakasvika futi vakatora mwana iye uyo. Vatora mwana iye vakagezesa. Vapedza kugezesa vakamupa chikafu. Ipo pandakasvika achigomera. Ndikati gogo manzinani mutore mwana. Zvikanzi ndamudzwa chichema ndanzwa tsitsi. Anga chichema apa achigomera. Vaimupuruzira apa mambo wangu. Ndipo vaimupuruzira. Saka pfungwa dzangu dzakada kufunga kuti vanga vachimupuruzira chimwe naye ndakasvika akazvipa maso achichema. Ndakati pamukuchema kwaaita ndaita se ndamusiya. Ndakatasa panga kachekeka. So apa paka pavaimupuruzira. Zvakaitika rini kuti zvinhu ndinganyepa kuti nemazuva zvine mazuva atoona ika problem yamina yemi imimi zvamuda kutiitisa panapa zvinhu zvakaitika mina hamutoziviwo nemo kuti ndirini ende munoita zvinhu zvenyu kwamunoita ikoko munonga kuno kumusina umbowo zvinhu zvacho kuti zvakafamba sei pamakaonawo izvo zvaaida so makaenda futi kwasabhuku handina kuziva zvese izvozvo saka isusu kuno kumanje ava mai havari kuramba manje nai mamai iri kutaurwa muizo here ini chanachikumbira ishe kutaura chokwadi pamberi paMwari kudai zvinhu zviri kundibata ndichingokumbirawo kuti kana pane masvikiro anoona negrasi yandione jekerere ndibude patv nemaoko angu aya ndichitora mwana wake ndichimucheka nyora ndichimupuruzira ndezvishoko ndiri kukumbira nekuti tingaite mutserendende ndikukumbirisa mune mari kumbairi munoita noizi muno ngozi muno mutokuchajai muri mamwiti inoiza muchembero muno ndibude patv zvatachikumbirawo panyaya iyi naiwe mai wapa wakagezesa mwana futi kechitu akamupuruzira pakadi wakaudzani ndakaudza murume wangu zvechekare asi kuti ndirimembe kuti idheti ripi ndinokwanisa kurirememba nekuenda kukanzuru ndokwandakarapiwa ndinokwanisa kutoriwana dheti iroro mukandipa mukana kuti waiva musi wani nekuti ndakarapiwa imi baba makaudzwa nyaya iri mundu maita sei nayo maiudzwa nemukadzi ndakatokumbira maadvhaisi pabereki kuti aremoni nyaya dzekuitika zviri kungoitika pano handisi kuziva kuti ini ndiri baba here kana mai wachipi ndakati mupa mhosa kuti kwechii kuitika mune ukama here namai avo nekuti izvi hazvisi ndatini mawanya iwe makaita sei bose toda kuzama kutsvaka uyu amene makaitawo kuti zame kutsvaka umbowo hwenyaya yenyu ndakaudza mubereki ndakatanga kutofamba nemwana achirwara mubereki wacho anogara anogara kudande aiwa kudande kurika pagarisani wove makagara navo mudhuze ndivanani wamakataurirawo nyaya kuti wedi uona izvi kuitika panapa izvi pamusoro ibaba wangu ndakaudza tete vangu ndikaudza bhudhi vangu vakataura kuti vatsanangurirawo vamwana sekuradhamu vane maofisi paaidhona vakati vavatsanangurirawo vataura kuti mirai musamhanyire zvinhu zvakawanda wanda mirai izvizvizvi munyarari rapisai mwana makaita se makanyarara chete hatina kumbovananga kuti vakadai so mwana asi mhosva yatakavapa ndeyekutora vana kaviri mwana wangu kaviri vachigezesa zvisina mvumo yangu even kumba chikafu vana vandinavo vanochibudisa nepahwindosabhuku wava vandani ndisipo ngorima tiitirewo museyamwa tiitirewo kuti sabhuku auye musa 27 dzokai musa 27 wawena sabhuku tione kuti tikamira pamombe nandichikumbira kuda glasi kugara kwenyu kwamuri pamombe ndapota ndapfugama nandichikumbira ndikuda ndioneke paglasi ndichibuda masvikiro ndioda kuonekwa nekupoya kwandakaita pamupanda mwanyura mpanda ndichipinda nekuti mpanda yakuno kuseri une fenzi kuseri une chi ndikukumbira ndinobhadhara zvatachikumbirawo ka museyamwa takumbira kuti mapurisa enyu amboenda kunogara vana futi
onda anonyazoona kuti zvinhu zvakamira sei. Mataki kuti mapurisa kana kuti mupurisa 1 uri paministry anoenda unoona kuti ndinogara kudzimba dzerural councils pasaidi neministry unoona magariro avakaita acho kuti vagara sei. Pakanaka saka ngationa nemusi wa27 danai vamwe maita basa. alright. Ndikuda gasi masvikiro chaiwo chibuda paTV manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kupodza itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi aina mbopinde mutanga yakapinda nyaya yawo yapinda kare yakanga aziva akazouya kare rapfuura angazivawo kudetsera ndodasvene ndobva tasvika ndobva tamupa tsamba yake yakanga yabva kuna tizvara yepfuma tane ndipindura zvakatitaurira ndakati ndanga ndisipo tsamba yakanonoka kusvika kubva ndazouya ndabhadhara mari yacho mari inhingi yesimoni mukati ndozviya musi wa 13 manipa list rine rora nesimoni yacho ngati tiuye musi wa 13 vakasiya list vakupa list rako iwe ukatiudza kuti handisi asi ungajiwamo wakapira mbire ndaiti mukadzi ndofana hange ndichigara naye mukadzi akaramba kugara naye mambo vangailo vakauya nekama vakauya nemhosva yepfuma mukomana uyu saka vakamupa list iri panapa isemaroro isirogera mambo saka list wakaroona kachamwana ya list ndakaroona rakanaka zvingaiti saka wakadina pamusoro list iri rakauya pane nguva asi mari ndanga ndiri kutotsvagawo asi inotika ndikuti patinotsvaga mari mukadzi wangu tikangonetsana anobva kupwanya zvinhu mukadzi anogaromba kuvabereki vake ndakati tigare naye nevabereki vangu akaramba ndikabva ndatsvaga inde kuti tigare tese saka anongouya maweekends pandinouya kubva kubasa oedzokera kumba kwavo pese pandida unganidza something anobva kupwanya. The other day akatora 935 yana ndakachengeta ameno takaispenda kupi handina kuona kana senti ndikatsvaga imwe mari akapwanya mota yekubasa akapwanya mota yandoshandisa mari dzati ndachengeta kuti tiite something anopwanya anogara kumba kwabereki vake kumba kwangu hadi kugara foni yake handibate hatobvume tibate foni yangu musi uno yapwanya mota yangu akauya nekombi yeboyfriend yake kumba kwedu tikaenda kumapurisa zvikanzi mota iyo angara arimo achionekwa ari kumabhawa indouya kubasa tichidzoka weekend chete saka vabereki vangu izvozvo havachade kana kundiona kana iye havachade kana kumuona izvezvi vabereki vangu havana nari nezvavakanzi kupolisi. Iwe kudari wamangarigwa ndati kumangarigwa iwe nyaya dzako dzakutodza mandi dzekumangara kaidzi hadzisi dzekupindura kunowaunzwa nenyaya yepfuma ndendati pfuma yacho padenda wana pfuma mukadzi anotora mari ndikaukanidza mari mukadzi anotora mari kushandisa tite anenge auya kumba obva atora mari yachona adati yakatora 935 handizeti akaisa kupi wakanga wamuudza ndeyepfuma hatinge tichichengeta mari kuti tizoishandisa yanga iri yechiiyoyo yakatoka mari yanga iri yekushandisa pfuma yedu yechingeti ndo yanga iri yepfuma yakatoka ndo imwe yemari yacho imwe yacho imwe yacho papana ndatounganidza imwe shoma yacho ndichiti batani akabva apwanya mota magirazi rekumberi nerekumashure nepwanyigwei mota ndandaisa tindi zvikanzi wadata zvechihuri akapwanya mota yese zvikanzi wadata zvechihuri vasungisa bamunini memari ndikatozvibudisa kupolisa asungisa bamunini. Saka maproblems ako iwewe kumba kwako andatosaroora here
mari yandinge ndaunganidza inozopedzisira kushanda zvimwe zvinhu zvinenge zvikwanyiwa. Saka idambudziko imhosva yatezvara here? Tezvara ndina dambudziko naro, asi mukadzi manje haadi kuuya kuzogara neni kuti tibatanidze pfuma yake, nokuti kumba kwavo ndinge ndichiendesa mari every Monday kuti vanodya. Ini pano togarawo panouya weekend panodiwa mari. Ko nai muko mukadzi anogara, iwe unogara kumba ndiye mukadzi wacho here? Ko unogara kumba kusiri kwako sei? Pamusoro Tangamira. Takatoenda ku-TV sales tikatonotenga property. Vanhu munogara bazvamudwa Munogara yepi iwe? Ndogara mumba kwevabereki vangu. But weekend yega yega anouya achinditora tichienda kumba. Tinoita ndigare mumba kwevabereki vangu inyaya yekuti anoshanda kuTEF. Anoti kuTEF kwaanogara hakugare vakadzi. Ndosaka ndiri kuchigara mumba kwedu. Atane room yakatsvaga. Room yatakatsvaga tikaitika kuti tisazogara tese ndechekuti vabereki vake vanovandituka kubva iri nhumbu vachiti ndiri pambi ndatenderera chegutu yese. Ndaona kuti kwamufundisi ndokunotizirika. Vakati wafunga kutora varoyi kuti uise pamusha. Uyu tikabva tataurira tikati inini ndichabva pamba pedu, iwe wobva mumba kwenyu, tunotsvaga kuti tigare tega. Iye ndobva atsvaga imba panext nekumba kwavo. Ndikabva ndati saka ndonogara sei nevanhu vasingandida, vanditogara pedu tega, anoramba. But property takatonotenga tese mu-TV sales tawirirana kuti tinotsvaga kwedu tega. Saka pamba apa ndo paruzeza kugara asipo. Unonge uchipanda iye aripo. Uya at least kana ari pano project. Apa haakatozondisiya ndichirohwa nemunin'ina wake. Aripo akagara akatarisa. Handidiwi Changamire kubva pekutanga kubva kubvira iri nhumbu yemwana kusvika nasuno mwana ane 7 years ndiri kungotambudzika kukwanisa kugara nevabereki vake. Iyo ndeimwe yatine panapa ndiyatezvara yepfuma roro yekugarisana kwenyu. Ndimi muchaona kuti munoda here kuti hamudi, but shamwari tikuwana rini mari yababa? Mari ndichari kutiunganidza rakaitoona kuti pamberi kuna na October November ikoko kuna something. Mane nguva yakadii une mudzimai wako? Nguva yari basi zvinhu zvacho ndanga ndine maproblems akasiyana siyana, kurwara, kusiyawa basa, zvese zvainge zvingosangana ipapo nokupwanya kwezvinhu tichokera pazero. Ndati iwo zvinhu zvapwanywa chini chikokuta zvemota chete? Mafoni aipwanya, malaptop. Saka foni inoroora nemari yefoni. Ungada noroora nefoni yacho iyoyo. Pane mari imwe yakabiwa 935 ndio imwe mari yaifana kuti unoroora. Aitobatsira yakabiwa 935 akaitora akaispenda. Yes. Akaitora iri pai. Akaitora mumba akaispenda yese mari. Kurati akaziva sei pai yanga iri. Ile achigara mumba basa. Anouya kumba every weekend. Ndomva aba. Ariyo yakaitora akashandisa yese 935 US. Ukaona pasina mari? Yakatotora kati ndakatoishandisa zvandoda aitotaurawo zvaitaurawo. Amai makada sei nemari? Chakaita kuti nditore mari inyaya yekuti ndakaona message mufoni make achitaurirana nemusikana waifambidzana naye kuti tsvaga imba, musikana tonzi tsvaga imba, inini ndiripo. Saka chakandirwadza ndikabva ndasvika pakuitora mari iyoyo kuti haangatsvage imba negirlfriend inini nemwana wake achitadza kana kuroora mumba kwedu achitadza kana kugara neni. That's why ndakaitora mari iyoyo. Saka makaitora muchiti ndeiroro ndo muita zvekuti ana roro. Haisi yeroro. Haisi yeroro. Ndaisatoziva kuti mari iyoyo irimo. Ndaitoivigirwa. Ndakatozosecha wallet yake aenda kunogeza ndopanoona mune mari iyoyo. Saka mari yeroro iri kuya rini? Mari yeroro ndotsvaga Changamire. Ndotsvaga. Kwete udza kutoga kule mari tudze mari padhuze. Padhuze. Alright. Mari yeroro ndotsvaga Changamire nokuti chinoresa nchokuti izvezvi mukadzi ndisingagare naye achigara kwatezvara. Kwatezvara ni every month ndinjenisa mari. Tera kuntera. Mukadzi ataura point yokuti dai anga ari kumba kwako iwewe wanga usingaendesi mari. Ndikubvira budget yacho kuti kumba kwavo vanenge vachida kudya ndoendesa mari every month kumba kwavo. Inini kumba kwangu ndinchida kudya kumba sini muchidiwa chikafu saka budget yacho inenge yabuda. Inobva yawandirwa. Inobva yawandirwa. At least tichibika pedu kana. Ndati chekutanga vatezvara. Amubvunzi pfuma yemwana wamugere naye kumba kana. Imi muchiti muri kuda pfuma yemwana wamugere naye imi mufanira kuiona uko. Because kana une mwana wako kakura kuti ndio unofanira pamwe ndimuda kubvisa pfuma yacho. Because mwana anofanira ari kwaanenge ari kuti unoreva pfuma ikoko. Kwete kuti ugere nemwana ugere nemwana papapapa. Ukuenda kune munhu wari kuona kuti agere ega ari kubika ega ari kuita sei woti ndipe pfuma. Zvinomeka sense izvozvo. Aiwa hateti techizidzo techiona nyaya dzacho dzese. Zvamuri kutaura zvakanaka Changamire. Inini handisi kunoreva pfuma nokuti agere mumba mako. Kuti mwana wauye kumba kwangu kuabhuswa kwaari kuita kumba kwanofanira kachigara. Handifanira kutombogara naye mumba uya but kuti ndimudzinge ndimuchienda kunogara
kwaari kumanikidzwa kabisa, otherwise she can commit suicide. Ndikazi nomurasa here mwana ndakamubereka nekuti mwana handigoni kudini warohwa kuno ndoenda kumba kuti ramba idzokera ikoko nekuti ndiri kuda mupfuma kwete mwana ndakabereka kubereka kunorwadza atanga saka kana kuchirwadza kamuda kugara nemwana wenyu aiwa zvandiri kureva zapfuma ndii pfuma zvandiri kuita muida kugara nemwana wenyu kubereka kunorwadza muda kugara nemwana wenyu imimi hafaniri kunge ainde kwaanoabhiuswa kupfuma muchaidii kozi muda kutora kuti pfuma yeko ari kuabhiuswa kwacho zvandiri kureva ndezvekuda izvi kuti abve kumba kwaari kupuwe kwemurume uyu ndezvekuti murume akutadza kutsvagira mukadzi wake musha wake kuti vavake musha wavo vari vega vada kugara mumusha muna nababa ani mapaona majeka saka baisozvari musha muna nababa muya muna navatete muna nambuya mune vazukuru vanenge vasingawirirani nemwana wangu ani maona saka majeka kana mwana adzoka kwandiri imi ndimi mambotoda kubereka kunorwadza uyo anenge ari kuvabereki vake uya uyo kuvabereki vake avo vakashandisa pfungo yamuri kushandisa kutobereka kunorwadza kancheketi mwana wangu mwana avo ove uyu vanoshandisa pfungo ikafanira mashandisa iyoyo kuti kubereka kunorwadza kancheketi wangu mwana akuda kuchengeta ndinzwisisei ngatikurei pabrain toda kubuwirirana panapa imati kubereka kunorwadza ari kanitore mwana wangu aya agarirei panapa avo votoa futi vakaberekwa kwavo votoa inongo kubereka kunorwadza mwana wangu inini vafuti agari panapa obva agara uya ugara mbo kwavo uya ugara mbo kwavo paanokura anotora mukadzi wake unoita mushawo avo mukomanayo kubva nhasi mambo achibva pana chikudzaenda notsvaga imba uko kuchana tione kuti anoramba kuerera parikupauvadzvenge napo enda notsvaga imba satsvage kunana baba imba yanga iriko imba itori terera kumsatsvage iri kupi andokwaenda kunext kwacho here area ikoko ibva kuerea iyoyo uyu ola problem yamukuita mafanani iwewe uri kuita zvekuvabereki vako uya kuti zvakuita zvekuvabereki vako iwe zvo ndo wakuchema chema manje kuti mukadzi asuya kumba asita sei uri kuvabereki vako uya aendewo kuvabereki vake kana makura kama aroorana kuvabereki muchavadii hati mafunga kuroorana kuti hamuchatidi komunoramba mudzoko kwatiri kuti muite sei iwe wende utsvaka unogara kwako kuindependent nemukadzi wako umeto mhuri yenyu mugere ikoko muchipota muchiti chanyira isu vabereki Because last time atakapedza pana mukadzi akati ndikaenda kunonzi kunaimbe kuri dzekugara bheshipi kamwe ndokubaniza saka ndikasvika kunonzi kunaimbe kugara nchira munodii unogara ikoko mukadzi kuratidza kuti ada kuuya uyu yese auzomutora maokenzi achienda kumba ari kuratidza kuti ada kugara kumba but paasiri kwanisa kugara mazuva anenge usipo because maybe anenge achinofanira ana munhu anomuprotect saka ude uri murume nditori mapics ndakarohwa nemunin'ina wake zisingaite changamiri ndakarohwa ndinawo mapics ndakatorohwa atoripo akatogara pasaidi wairoverwei ndatanga tanetsana nini nemurume wangu ndichiti tinti yawaisa iyi tisatinti light dark tint unoidii mota yemushika pamota ndeyenyu zvozvo ndakaroverwa izvo zvikanzi uda kutonga murume andikazviona uri kuzviona chema pamusoro ipapo zvakaitika ndezvekuti angambopwanya mota gilazi rekumberi neri kumashure aiwa nyange akapwanya mota uyu ndeyakeka handisi kuramba akapwanya fine akatonogadzirisa ngomufana wakwandindira papa akazodzeka page 2 kombi yakauya nayo yemupurisa iyoyo andana nemupurisa iyeye akauya nekombi iyoyo mapurisa akazotanga kuudza vabereki vangu izvozvo kombi akauya nekombi achidhiraivha kombi iyoyo mupurisa iye adanana naye izvozvo handisi kutotaura handisiwirirana naye izvo zvimwedzi wese izvi akauya dhiraivha kombi ndiyani uyu mukadzi uyu akauya nekombi yaidhiraivha mubvunzeti kombi iyoyo ndeyani munhu yaiva tongodanana kumashure akauya nekombi iyoyo futi kombi iyi gudhi vangu vakusouth africa ishamwari yavo chakaita kuti kombi iyi izouya kumba yaida kuti gudhi vangu vakaudzwa nabudhedhi vangu kuti toda kutakura mafertilizer kuenda kuplot gudhi vangu vakabva vati inini izvezvi kuti ndive nemari izvezvi handisandanayo mari asi nokwanisa kuti friend yangu inini kupei mota ndozopa friend yangu mari ndikobva iyo friend wachino akabva ati nini ndiri pabasa airini une license yautore uyu mota uendese mafertilizer kumba ndomatorera ndakata sei andakanoita mota ndakatoinotora kukemba zvichokwadi
ndebva ndaendesa mafertilizer saka ndakudzoka iwe murume wako aiziva izvo zvese izvo murume wangu tangatitotaura tese nekuda kwemota nekuda kunyetini chemota pandakazosvika pakupanya mota magirasi asi zvekuti nemafertilizer ada kusengwa tsano vati ngaanosengwa neshamwari yangu uyu aizviziva here uyu murume wako uyo anga asingazvizive nokuti tanga tisitotaura tese ivo tsano vakataura here natsano vavo kuti shamwari da kutumawo mukadzi wako kuti aende nezvinhu zvakati kwakati woziye nepachangu hanzva dzangu kwadziri handikwanisi kumutuma ikoko murume wake ndototora nemurume wacho shamwari ndiri kukumbirawo mudzimai wako kashamwari andimhanyiro nezvinhu kunana mudhara zvakati vakataura here nauyu uyu havasitotaura nai nekuda kuti vakatomubvunza kuti ko munogorovere chii hanzvadzi yangu musina chamakabvisa motouraya mwana here pasina chamakabvisa mai vake uyu vakamubloka iye chai akabloka hanzvadzi yangu abatu yasi yakakurova iye wacho nakatombondirova futi ndatonzwa neurohwa ndiramai saka nhaiwe musikana iwe kana uchirohwa zvakadaro nemusha wese kuri utsvake iko ndosaka ndakaenda kumba ichi ndosaka ndiri kumba abata hausi kumba kaiwe ndiri kumba kwedu aiwa uri kumurume kandi wati weekend yega yega memuchinda kana kunjirohwa vanhu kuchidaro murume uchiri kumudii bokozo inzwa kaiweka iwe ndonogona ngawatoa wrong panyaya yese iri kuitika wezi wakanga uchitora nyaya inodza vana nababa nanabhedha wako dziri wrong ezvinhu zvisiri kuitika uko iwewo ndowakutokonzera kutoparadza imba yako nemurume wako wezi iwewo ndiwanochiudza ava handowati kwaive uri kuabhiswa ava hana kukuona uchiabhiswa ka unochida uinovaudza iwewo asi wauvaudzi zvakowo zvauri kuita ndakazotora motikari murume wangu asingazvizivi ndikanotora zvinhu pamba wakavaudzeira baba vangu vaitozviziva kuti mafertilizer avada kutotapura aiwa ndati wakavodzera ndakanotora murume wangu asingazvizivi kuti iyo imota yandati kusengerai nayoyi ndangotora asingada achida ndibvada kuigirei permission yakatobva wakavaudza here wakavaudzera yakabva kuvabereki vangu vacho toti endanotora mota nekuti meseji yakasvika kufoni yababa vangu inini handisiri ndaitaura nea ndati ukavaudza here ava kuti ndangotora motikari murume andamutaurira izvozvo bozi avangafunga pamwe wauya muri kuwirirana pamwe murume wako atokutuma pamwe matosvika kumurume wamuti shama ndamubvanisa zvinhu kunana baba murume akatienda wakavanovaudzaira kuti kuona ndauya kudai so ndangoita zvemusoro wangu wakavaudzaira kutotumwa kwacho ndanga ndatoenda kumba nanditori kumba nechekare mota yangu ndopa skandal remota irika parakaitika ndakabva ndatongogara kumba akabva nditi garawo mba kwenyu itai unoita murume uyu akatisiyana neni nezvakwanditese handichadi saka kuzotumwa kwese kwandakazoitwa ndanga nditori kumba kwedu nechekare naiwe shamari mukadzi unomuda here mukadzi unomuda asi handimutrust ndosaka ndakatsvaga imba padhuze nevabereki uyu manje padhuze nevabereki papo haachada manje iwewe musinonongo uchimususpecta kuti anogona achiningigiri pakombi papo nanhasi asi nai baba ndambovhunza matadza kuti muwanye muri close serek nemwana wenyu handiti ende momutyira zvakanyanya handiti ko pakanotora 935 uyu akakudze ndatora 935 uku murume ndaona makaiona zvemushamba wandimboziziva anoronga vari vega chandati inini ari kuabhiswa mwana akauya aya achichema nemaronda aroa asi paakatora mari hananguya achitaura ndatora mari mwana auya ane maronda nemavanga aroa ndikatomutaura kuti enda kumapurisa harisi basa rako inini munhu andinoona zvangu akazoita zviri romu ndibamunini uyu nemurume wake kana maikonana muchirovana izvo zvinowanika bamunini ava vafani kuzopinda that extent yekusvika unorova maiguru ari kuto iwo chausingatozivi mufana ndechekuti ukaona uine mudzimai bamunini wacho vaizotorova iwo uripo iwo futi bamunini wakutoti iwo utori bedzi rudununu remunhu saka kurava kuti iwe pacho zvako pfungwa dzako dzinotobatsirwa nemunin'ina iwe pacho zvako dzako dzega dzega dzesingadi dzesingashandi iwewo zvauri kuti mukadzi ihure uchitiudza vana vako unomudiiwe ndati handimutrust foni yake hadi kuti ndiibate saka asi munhu usingatrust unomudii ndakubvunza kwese ndiri kukubvunza mufanonga uchaifunga kwenguva yakareba wabva panapa mulife yako iwewo mukadzi uyu hausi kumutrasta hausi kubata foni yake hausi kutomutrasta panhau yekuti anohura kaiwe kwete kumutrasta kuti aimbavha kana kuti chii
apa yekumba apa ndobhozi ndaizati Dex wake kumbi iyo yaita. You can't live love without trust. Love, trust is Taura love dit. second. Ishe ininika ndakatoona kuti kutogara kuno kucheguta zvite ndikati ande tinogara tese kutefu kwacho kubasa kwacho kwaunenge uri netinini handimutrastewo munhu ti hapana anotrasta mumwe pakati pedu ndikabva ndati tinogara pamwe chete tese ko chuta muzagara mese chii aiwa ini chandinoona ka iwewe shamwari uri kutokuoma kufunga iwewe sababa kana uida mukadzi uyu funga semurume uri panzwisisa funga semurume tsvaka panhu pekugara kaugarire mukadzi wako pane uchimuona everyday pari safe iye wachikuonawo everyday zvakashata nezvo ichocho chokwadi wakadzi vemazano vachatrustic even varume futi vacho vemazano vatrustic zvino kana musingatrustani zvakadaro ko ichiona chamari ava ndozvavo vanogara ka ndotopfuura pavo ndichitinde kwangu ndotozva kwavanogara zvekutoti kure zvokuti kana usingatrasti mukadzi uyu zvitori wese zvino kana usingatrasti mukadzi zvinozoitare kuti munogara kuti every weekend umuregera ari kukure kwakadaro iwewe kubasa kwenyu uri kuona here kunogara panhu pasipo vabereki vako pamunogara muri vaviri zvekuti unogona kupota uchituma kwabereki vaenda vainotarisa vanogona kufamba vachibvawo kwavanobva kakwanditi pao uyo ukazva kuti ndoenda kubasa nguva yakati wosiya waudza vanhu vekumba kuti wedu mupoto mumbonionaona kuya kobhozi munhu avanasi kumunhikikira mupoto muchipfuura neko muchindichekerawo kudarika rikombi hakuna here zvakashate izvo wawana panhu pasiri pekuti ndo paari kurohwa bhozi uchakuitika kava kana mufana wako wana magatsi ekurohwa maiguruka pamba ipapo kana nyangwe ndiwewo zvavangufanira kudai uriwo ugere kwatezvara vana tsano vachikurohwa ungambopagari saka ndaifunga kuti kunonzi kukura ndiko kwamaita uku vona maroora ane mwana makura kogara zvisina kavabereki venyu muchikuda kuchengetwa here mazera mavava ende tsvaka pano pakasungunuka paunogara wene mudzimai wako zvakanaka iwe ungashaiwa kuona kuti ungaita sei here security wise ipapo makamera asi kudhura kamamufana wangu mazona kwemamai sei foni yenyu isingabati nemurume imi foni yangu yakasiwofa kudhara foni yandotoshandisa ndeyamama vangu handina foni ini foni yandoshandisa ndeyamama iye anoti anzuya nefoni iyoyo panonditora paya kuti anzuya naiphone iyoyo mama vanoramba nefoni yavo vanoti iwewe mudzimai wako hana foni kona nayo panotobuda pese ndotomufunira anenge anayo foni asi panongoya kumba anosiya foni mwana yakatorwa mwana aine 4 years izvezvi mwana ane 7 years ari kudzidza kuwapatli 1 grade 1 yakatorwa mwana aine 4 years ndeyakudhara mari foni yakafa izvezvi foni ito haina kana 6 months yafa foni andikamuti nditengere foni hanzi handikutengere tangouya neyamai vako yauri kushandisa iwe alright tanzwa chinzi pane mupurisa apo ufoni uyu mukomana angaita dzibamini vake vakasungwa nini bamini vake ava 3 weeks vakasungiswa nani ndini ndakavasungisa mushure menge vandiwa mupurisa akavasunga ndeuta ndavakasungiswa kukembi chaikufa jena asiri uyo wekombi aiwa asi wekombi mumwewo ya ishamwari yabhuti vangu but iwewe shamwari dzabhuti vako dzifana nadzo vanoenda shamwari dzako iwe ishenyaya yacho kwainobva tsvaka shamwari vanzi dzako vabereki vacho ndo vakaudzwa kuti inini ndinofamba ishe ndakatombotorwa mapicha so inini chipanotora mwana kucreshi murume ari pamberi pangu inini ndiri kumashure zvikanzi vanhu vanga vari vesa ndobvasenderwa picha ndobva ndiratidza ameno ndiani muzive maisekuti ndotorwa muroti bhozi varume vano kwakawanda muroti zvakafanana nemunhu ukatogwa uri munomwa unonouraiwa right shamwari nyaya yedu iri pafuma paya saka tatirini pfuma pfuma ndotsvaga hatiuda date baba mzee oichengeta ifayo kopi renyuka iyi tuda date shamwari tipo date shamboona pana October ndokunamboende imwe mbichana tiona timunani ngwizvi asi tina September tamunani aba ndi March
Vanhu tinokohwa rini nemi? Vanhu vanokohwa rini? Vanhu vanokohwa mwedzi ipi? Vanhu vanokohwa mwedzi ipi mzee? Yatokohwa ichi Mei handiti? Ndetapedza. Saka shamwari kupera kwa Mei. Mei anopera nani nyora hivyo? 31st May. 31st May. Vanhu tetakohwa. Saka wotibatsira uone pfuma ipapo. Aiwa tinotsvaga Very good. pfuma ikuya asi mamuna kurambana dai. Aiwa vafana kutomborambana. Nongachamba noda kui. Nawe yawe diki diki paparapa. Nawe yenyu ndiye kuti mfano wangu ende mutsvaka pamunogara nemudzimai wako. Mogara zvakanaka nemudzimai wako. Simple mathematics. Ukazotsvagawo akazoramba kuuya then akazorambawo kuuyawo padaroti aiwa ndazvikoniwa nezvamutoita izvozvo imwe saidi kutokanganisika mukutozviita zvakawanda upenyu hwenyu foundation kuputsika zviwa kana vanhu muchifunga kudananaka tsvagai nzira dzekuti muite zvinhu zvenyu fambe zvakanaka musanongedzana mwari kure garai miese muri panzvimbo imwe chete chinokuwana chokuwanira ipapo kana maona kuti hamukwanisi kugara mese rambanai ndo zvinotuwa izvozvo saka no tatenda zvikuru vamwe ngavapindi mativandezva taurai mati 31 pane pakusainirana nekutenderana nemukwasha mati vatuli kubaba ayo kunokudari baba imimi munyaya wenyu kozvonadani munyaya wenyu tisi pano kunori kwamunoya muchibvunza vano vanyaya vamunawo ndo vakuru usamunya muchatuma mu iye akazauya kuitoza zvatoita isusu tinorodza vanhu vanoroora kana anonoka isusu tinoenda tisiku tinorodza baba isi tori vanyaya vakanaka baba tori vanyaya vakanakisa manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya radzisa kuponze itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi ishe nditaure chokwadi padare mangari ndiani taura nyaya kwakamira sechama indi ndakamangara nyaya iyi ndakamangarira mai avo nhau yakanetsa ndekuti kumba kwedu kwatinogara iyo vane redhiyo yavo yavanoredza vanovhura vholumu vanogumisa vholumu vanosvika kuma1 dzeusiku vachiridza redhiyo isu vamwe tine tiri kuda kuzorora saka tikataura navo vanoti havaudzirwe redhiyo yavo ndeyavo saka isusu hatina chatokwanisa kuvaudza pamudziyo wavo negaivi togara ubonzi mukomboni okay amai ndizvo here kuti nguva inodotwa mumazororo imini makaisa full blast munoti zvakadaro kuti ungoone pakati pausiku Munotwa mangweni saka ii munosvika nguva yemuchiridzi asi munozvinzwisisa here kuti mugere nevamwe vanhu saka munongoziva here kuti tsika dzakanaka kuti
tinongovawo vanhu vanongoriwo neunhu pese patetiriwo nekurespektawo kuti musociety augari uri wega, unogara uine vamwewo. Hatirambidzwa notonodziwo maredhiyo especially seusiku musuwo zvodo musome mchituka mune pato muneka function kana kuri kwokutiwo zvingoriwo normal kuzoitirawo noise vanhu time yekurarawo handifungi kuti zvinotipa chimiro chakanaka. I think sevanhu vakuru ndikuona pamazera enyu vanhu vakagara pa pana kana mwana mudiki pa anga arinakigwe neredhiyo kusvika pakudaro because tikada kuona maeji enyu manguri manzwa redhiyo kubva kudhara zvekutoti zvino redhiyo ndofunga makutotengera vana hapana achasimudza gumbo rekutamba pamurema akatamba zvinotoonekera chaiko. Saka maybe nguvawo dzikaita fanike dzafamba dzinongodongozwa kana ungoridza chimakaisa volume iwo pasi yamunogona kunzwawo zvenyuwo muri mumba inogona kusavhinikidzwawo vamwe vanenge makavakidzana navo mazviona. Izvozvo zvakanaka chaizvo zvinokupai kugarisana kwakanaka uyezve munharaunda inenge isina noise zvakanyanya. Kunotoona nzvimbo dzotodzingwa vanhu vakadaro vanoziva ukaita noise kunotoona masettlements ekuti ukaita noise ukaenda kumalow density ende zvotosungisa zvekuitira munhu noise itori mhosva. It's a criminal offense zvototi kuti uya nemi kunongoita zvakanaka kuti tsiurane but it's a criminal offense unotora nefine kukoti. It's a criminal offense inotora nefine kukoti kana uri kuti munhu ari kushambadza mazvi zvafana vanhu vaya vanofamba mamastreet vese muwindi izvo zvakuchedzera kuti bhazi iro unoenda kwakati mhosva hazvibvumi kuitira noise mutaundi kundiudza kuti riri kuenda kumasvingo hazvidiwi izvozvi inoise iyo iyi. Saka at least maita zvakanaka mauya kuno kwamambo. Saka chada chikumbirisa maindi amunogara zvakanaka nemamumba kana umwe wenyato inenge yakwira volume anuwa pakanaka Mr. unzimizani arega tingodzisa mbijani zviriko zvori kuno mwana da music zvecho pangu mutoriwo munyimbi muri muimbi very good. Doro manje rotoenderana nemumanzi but chikumbiro chedu manje changa chiri chekuti munogona kumwa zvenya pana kana problem ende makanaka kuti mumwira pamba ndo chinhu chikuru chada tokufarirai vazhinji vanotozomwira kunhu kwazoti kunozobva kuvara kutomwira pamba kwakanaka but chikumbiro chedu chacho kuti maybe kana nguva maunodza tikufambidzawo kuma 910 uchindiwo mberi munongodzorawo mbijana yekuti zvenyu muchimwa zvenyu muchidzwa music yei pasi pasi ndiyo inofambira nedoro kainayamai iye anongochinzwa vana namutukudzi vanani vanongoinzura kure kure nedzimwe dzema Westlife inzwa nani dzakadza unodzwa dziri pasi kadziya uchinyasa mwadorora kuzvanaka. Saka maybe kuti ngokumbirisa kungotiwo hama yenyu kana muono kuti pamuwa nguva dzafamba mungodzora volume yenyu mbijanawo yoita seyangodererawo so then mowana kugarisana zvakanaka. Hazvina kushatawo kuti munozvifarira vanhu vanofara ndovatoda munyika muno nekuti stress dzakawanda munyika muno tine nhamo yawandisa. Saka munhu anofara munhu anototikamurira unotobvisirawo chimwewo chikamu chenhamo because mukange mitofara tichitofunga kuti vana vedu vagere zvakanaka hatizostreseki kuti nzvimbo yakati kwakashata. Saka kungokumbira kuti mozongododzisa volume mbijana kune vamwe venyu ava ametonzwanana ita bpa redio ndakaenda monyero changoona redio na ita bpa redio yemuna imi ita bpa speaker akaita sapi mukuru saruko yakafanana yakanzi 15,000 anenge ari maviri inenge iri 30,000 aiwa takavatsura kusvikira tazoenda tikanoona murume wasabhuka ndikavataurira nyaya yacho musi uno tiri pakati pekutaura murume wavakabva kudikira murume wasabhuka ndobva vamushedza akati auya kune nhau iri kumba kwakwereka ndobva vataura naye uye akati handiudzirwe zvekuita pamudziyo wangu mudziyo ndewangu hapana munhu anonditonga ndovhura redhi yangu pandinoda kusvikira pandinoda. Saka ava vakidzani vangu havafanira kunditsura kuti ndavhurire redhi yangu kana ndaita sei. Saka ndakagarisana zvakanaka kumba murume wakanda ndo pana murume saka shamwari yangu ndamagarisana zvakanaka kumusha tinotofarira isu tofarira vanhu vanowirirana tichifarira vanhu vanoningekira kungotiwo kana kanguva kafamba paya kungodzisawo volume chete abiridzai aiwa ridzai fararai vanhu vanotofara kana isu tofara
but ngatifarire volume mukuzopazi zenyu mutonakigwa zvenyu namai ndobva ndazoenda kumba sanguva dzatakazoenda kumba anga masikati takaonana kuseni yasiyana nenoise saka imwe chete aiwazve tatopedza mwana wapindenyu handiti nyaya yako huru ndeyekuti redho iri kuririsa pane zvakazoitika ndakumba ndakanzwa murume achitaurira mukadzi wake kuti fo yanga achiti zvakati ninawo iredhi amai andobva tanga kundituka zvituti zvinyadzi ndazvinzwa ndopa ndakabuda ndichishedza umwe wangu kuti nditaure naye amai vakabva svika kwandindobva vanondibata pahuro vandibata pahuro ndikabva ndakatanura roku kwabva kwai mwana wangu ndobva pinda pakati kwabva kwai mwangu wedu ndobva tikatanura saatikatanura paipai ndikabva ndasuduruka ndakakwanisa kubvisa hembe ndakapfeka ndakanda pasi ndoya vanga vabata vabva mundibata pahuro ndobva ndasuduruka ndobva vasara vachituka zvinyadzi vachituka amai vangu kuti amai vangu muroi vakataura zvakawanda vakandituka zvinyadzi vakatuka murume wasabhuku futi zvinyadzi saka takarekodha rekodho yacho iripo iridzike ainzi muroinge mai vangu hanzi vanogadzira ndege tisatanzwa amai ndo zvakaitika bo zvimwe zvaona kuti vanhu vakamwa bozi vandiudzava kuti ndinomwa havanambovanza kuti yawa isusu dzimwe dzenguva tinombomwa ini nasina kudhara nguva idzodzo ndaibva kubasa murume wangu bva andiudza ndashedzwa nabamisheki zvanzi baba ashandi vari kuti kuita noisi ndikati ini muziyo ndiyangu ndiite zvandinoda nemudziyo wangu ndichitaura ndiri kumba ava vakabva vabva kumba kwavo ndobva vauya vachindinongedza ndikati handinonongedza ndisingazivi redhiyo ndiyangu havana nonditonga plus manga musingatauri navo yanga iri nyaya yenyu yamaitaura mika ava ndomva vanzwa nyaya dzamuri kutaura mika iya ndomva vauya ikoko baba chimomene yanyu kupire timbotanga tanzwa imi baba makawa vachitaura uri mumba mavo kumba kwavo ndibonzwa maka vaitaura vari kupi apa makavanzwa vari pamba pavo ini ndakabva ndabuda pandakanzwa pakataura ndova maenda iko handina kuenda ndakabuda ndiri pamadhiramu epamba pangu iko wangu ari nechiuko sataimu yandakanobuda ndichishedza umwe wangu akandiignwa hana kundidaira ndopakasunga mukadzi wakasvika chinondibata pavo imakabuda muchingozvi muchiindepi intention yenyu muchibuda maindepi ndakabuda ndichitongoshedza umwe wangu kuti nditaure naye muchiitira kuzvamanzwa zvekutaukoko saka nawe iri kuitika ndekuti ava avaitaura nemurume wavo ndovamahwa nyaya dziriko ndovamabuda muchiti aiwa nyaya dzekutaukwadza dzifanira kuitika aiwa ndakanzwa vachindituka zvinyaya ndo zvachoka tiri kuwirirana wani kuti avaitokutaura pamwe vaikutukai but vasingatukimi vataurirana zvaa zvokuti pamwe undiudza kuti ndasangana nikukuvarusha kuti mgude wake benzire munhu rereti but ndisingatukiye ndichingotaura dziri nyaya pamwe ndichizoti ndikasangana ndoti mambo tinoona kuondaona kuti haisi namusati mambo tinoomunda unomhangara waunoda hapana vatoitwa musamusangana zviri kana uchienda kwamambo wako enda manje sikuno tikauya tikatora nyaya dzekuti wanzi ndomhangara kwaunda wanzi mambo wako enda tinotonga munhu takazotsamwa nzira dzesiri idzo avanhu vanogona kutaura zvakawanda zvangu vachitaura but akatoya munhu mumwe amuna kuti ari kuuchira zvisingaiti munhu iwe manga achikuti endai kwaunoda iye ipane dzimwe nhau dzotogona kutaura titega dzisina basa nekurwa nebluetooth kuti dziende pano mumwe saka maybe mogona makahwa vachitaura ndibva mafunga kuti moda kudzipindira ndipo pamakazotaudzana ipapo and I think sevanhu vanenge vari munzvimbo ndozvangu mumakomboni kune umwe munhu unomboshayikwa imomo ivo hamufanira kubata murume wemunhu kola aiwa ndakutongoenda nenyaya mberi hamufani kola makabata nani mukadzi wemunhu futi mukadzi wemunhu ndamboya saka chikuitika ndechekuti andoti mawa imwe yaitika kukomboni futi but chatazvikumbira iye zvinotoda kubvisa mazita ekuti komboni akusina nezvi makomboni izvi nanimuziva iye zvino izvi nzvimbo yemutori gereyo iyaye yangufanira nzvimbo yangogara nomwanhu kumusha hamusisina chatinoti chikomboni komboni vanhu vese tanguva vanhu vasina mitupo
yekunongedzana kuti anogara pakati angara pakati anditi tira vanhu vamwe chete saka chatachikumbira zvanhasi ndanga ndichida handisuda kukutongai panapa zvekubhadharisa umwe munhu pabva pakati penyapa handitika asi zvandaa ndichikumbira amai enda munogara kumba zvakanaka mavakidzani mashoko akashata baba nekuti kunoku shoko rongoti munhu muroi tokubhadharisa kunoku 3-400 zvabatsira chiizvo mari inofanira kuchitowedzera kutenga mamwe masipika mumwe motipaisi kuno zvisina kunaka saka ndakandichikumbira kuti pari zvino zvaita zvakanaka kuti baba namai muripo baba varipo amai varipo endai kumba munogara zvakanaka moti tabva kwamambo tanorayirwa tanzi tigare zvakadii zviro zvakanaka ende chiendai kunosanatirana godo kuti watendisa kwamambo atoya kuno kwaita zvakanaka aita kuti mutaurirani pangu mega mega ikoko kumo kunanga muchitokona kuti kutaurirana zvakanaka saka izvo moenda kumba mutauriranawo munogara zvakadii zvakanaka zvekutukana izvi ifashoni yakapera yendai kudhara mazuva anevai imimi vanhu manext door ava ndo vanokumudza zuva kuti marwara ava ndo vanokumudza zuva kuti marwara hama dzenyu imi dzotohwana avavo hama dzava dzotonzwa nemi handizveri vanhu vakatovakidzana ndimi vakakosha saka chedzokera kumba munogara zvakadii munogara zvakanaka avazvinzwa avolume yezvinezvi muchaiva inenge basi but ndichabuda ndomboya kwangu ndawanzi kunomwiwa ndomwa kusvika nguva iyi tigobata nguva saka munosvika mazuva api zvine mazuva ese sekumasarati saka chitora chingani aiwa tinouya totenga nguva maviri inangu atozosvika usiku bhozi ndozomangarirwa navo namuzosvikita mutabenda abva ndozounzwa kunoku matiko makazviwa muri kupi okay ya zvinhu zvemakuwa zvinonetsa mamai hatitongi nemakuwa makuwa iwayo futi iwai foni ndo mamwe makuwa acho but havana kukuudzai ka ava vakakuudza izvo zvira very good saka iwayo tinovati makuwa mai ukaona pane munhu anonyanyizokudza kuti pane chaitika usisina kuitika pauri anga ari makuwa saka darira mangu haritongi makuwa tatovatsiura kudhara tatobva hai pastage iyoyo tatovaudza karava kuti nhasi hasi kuda kutonga munhu chunhu but endai munogara zvakanaka zvekutukana ngazvidii ngazviperi endai munogara zvakanaka kana vanhu vachimwa doronga vamwe vatambe kana kuti kana vada kutaura seva vanoridza vanodzokorora zvekuimbwa nemuimbi kana vandokudi vana machezoma vandodi imwe machezi imwe unofarira dzani namutambi pane pachiimba mutambi papa kamuda kutaura dzokorora zvaari kuimba zvaita muchitamba zvekutukana nevanhu zvakashata nekuti zvinotiburisisa mari ndimazvona zvatiburisisa mari endai kana muri vanhu vanozvifarira papenyu zvifarirei hapana munhu anombokurancidzai vanhu senai navo mamai makutonongedza kuti uroi kunokumani tenda kutotyira chatototi mai vasatotaura sekuti kudikidika tikutotira nyaya yekuti munoenda munogadzana zvakanaka nekuti kutoti kunongedza kuti amai amuroi tokuripisai kuno tokuripisai tinori kuti mombe mbiri $600 zvino zvinobatsira here zvisina kunaka saka zvamunoita imimi moenda wabhadhara mari yedarei $40 moenda monotsvaga $40 kusvika pamonth mopa murumo andizve yabhadhara kuno kudai saka tatenda taonana tatenda taonana